Toda kutenda Mwari. Tinosangana uri musi Friday 9 May 2025. Izuva rakatikoshera zvikuru ratichaona nhasi. Zuva richaenda Comrade Nyokayemabhunu kudare redzimhosva, kwavachaenda kudare vachinomira pamberi pedare. So mangwanana ano zvakadaro taona kuti tipe shoko rinoenderana nezviriko mukati mezuva ranhasi. Shoko redu tichariwana kubva kuna Acts chapter 16 verse 16 to 41. Handina hangu zvandiri kuzoverenga, asi ndichangoti tsanangurei nyaya yacho mbichana. Iri pamusoro pekusungwa kwemurume ainzi Paul naSilas. Vanosungwa kuti vaende muchitorongo. Shoko redu rechipiri richava vhesi randichazoverenga. Tichariwana kubva kuna Matthew chapter 5 verse 8. Regai nditsange kutsanangura zvishoma pamusoro penyaya iri kuna Acts chapter 16 kubva pavhesi 16 kusvika pavhesi 41. Pane varume vaviri vainzi Paul naSilas. Varume ava vaiparidza shoko raMwari. Saka munzvimbo yavaiparidza, nzvimbo inonzi kuFilipai, kwanga kuine Filipia, kwanga kuine mukadzi mumwe anga aine mweya wetsvina. Mukadzi uyu, mweya wetsvina uyu waikwanisa kumuonesa zvinhu. Tingati kunenge kuprofita kuya, nokuti kuprofita unogona kuprofita nemweya wetsvina kana kuprofita nemweya waMwari. Saka pane varume vaimushandisa mukadzi uyu. Iye aita kunge semunhu anga akarasika njere, asi mweya uya waigona kumuonesa zvaanoona, ende achitoudza munhu aigona kungokuudza, asi kuti azokupa solution anga asingakwanisi. Saka pane vanhu vaimushandisa mukadzi uyu vachiita mari naye, nokuti vaigona kusvika pane vanhu vane dambudziko ravo, iye woona, ivo vobhadharwa, iye akuningirika. Saka mukadzi uyu aona kuti varume ava naPaul naSilas vane simba raMwari ravainaro. Mweya wetsvina handi munoziva kuti haunyatsi kuwirirana nemweya waMwari. So anotanga kuita ruzha pamusoro pana Paul naSilas, kusvika vaya vazoona kuti munhu uyu, vana Paul naSilas vazoona kuti munhu uyu anogona kutikanganisa basa redu raMwari ratiri kuita. So vanomudedza vobva vadzinga mweya uya wetsvina uri maari. Saka chiitiko ichi hachifadzi vanhu vaya vaiita mari nemukadzi uyu. Saka tingati neimwe nzira, vanhu ava vaiita mari nemukadzi uyu vanga vakafanana nezvigananda. Ndozvotoda kuti titange taona chekutanga ipapo. Chechipiri chatoda kuti tione, vana Paul naSilas vanhu vaibhilivha Mwari wavo wavainamata. So vakabhilivha kuti munhu uyu tinogona kumununura, vakamunamatira, achibva aita zvakanaka. So varume ava vaiita mari nemukadzi uyu, tingati zvigananda izvi, zvinoenda zvonomhangara kuvakuru venyika kuti ndo zvaitika. Saka vanonosvika vonyepa ikoko, vanononyepa. Doti mubatisi, 1 tati zvigananda, 2 tati vanononyepa kuti varume ava vari kukanganisa mitemo yenyika yedu, vari kudai. Saka zvinobva zvakonzeresa kuti Paul naSilas vobva vasungwa, vobva vaendeswa kujeri. So vari mujeri muya, vana Paul naSilas vanosvika munguva yekunamata Mwari, vanonamata Mwari kusvika Mwari avanzwa. So Mwari avanzwa, vakanga vakarara vakasungirirwa pacheni, vanamata kudaro, cheni dzavakanga dzakavasunga dzinodonha. Zvekare majeri, misuwo yemajeri inovhurika, kusvika kunoitika vibration yatingati earthquake. Zvinovhundutsa kunyange vachengeti vemajeri vaichengeta ana Paul naSilas. Pavanonzwa zvichiitika izvozvi, vanovhunduka, vanotombofunga kuda mweya wokuda kuzviuraya, vachifunza kuda vasungwa vese vatiza. Vana Paul naSilas vanobva vazovataura kuti aiwa, no, musavhunduka zvenyu, aiwa, tiri muno. So
Zvazodaro varume ava vanozosvika pakusunungurwa. Ndo toda kuti nokuti kana tikange tine nyaya yedu yatinoda kuti titaure pana Mwari, tinotanga tapa reference mushoko raMwari kuitira kuti Mwari simba rake rakamboshanda pane vamwe vanhu panyaya yakafanana neiyoyo rishandewo panyaya yedu yatakatarisana nayo mukati mezuva ranhasi. So mangwanani ano regai ndiende kune rimwe bhuku ratichaverenga. Bhuku iri rinonzi Matthew chapter 5 verse 8. Tichaverenga pane anonzi mabeatitudes. Ndichatora verse 8 chete. Zvinonzi vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona Mwari. So mangwanani ano taverenga shoko redu irori ndo rataverenga kubva kuna Matthew chapter 5 verse 8. Asi reference yenyaya yedu taiona ichibva kuna Acts chapter 16 verse 16 to 41. Paul naSilas pavakagara mujeri. So tinoona kuti Paul naSilas vakasunungurwa nekuda kwekuti vakanamata. So mangwanani ano pane nyaya yandinoda kuti mubatisise. Tine munhu ari kuStokes, Wellington Musiwa, comrade Nyokayemabhunu. Tine maprotesters vakasungwa musi wa31 March vachisungirwa nyaya yekunzi vakada kunoratidzira, vachipomerwa mhosva yavasina kuita. Mukatarisa nezuro vanhu vakaswera vari kuZimbabwe embassy vachiratidzira nokuda kwokuti embassy yakagadzira mapepa ekunyepa. Now mapepa echokwadi mukati mezuva ranhasi nokuda kwenyasha dzaMwari apo, birth rechokwadi rapo, chitupa chechokwadi chapo. So mangwanani ano zvanzi vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nokuti vachaona Mwari. So mangwanani ano ndoda kuti tiite munamato watichakumikidza Wellington Musiwa, watichakumikidza vasungwa vese vari kuchikurubhi vakasungirwa nyaya dzezvematongerwo enyika. Toda kuti tiite munamato watichakumikidza vanhu vese vari mukati memajeri. Pane vamwe vanhu vasinei nenyaya dzezvematongerwo enyika. Pane vamwe vakasungwawo vachipomerwa mhosva dzavasina kupara nevamwe vakasungwa. But chokutanga toda kutanga tatenda Mwari kuti Blessing Muslanga is now out of prison. Mwari vakamuwanira nyasha, Mwari vakamunzwira. So mangwanani ano pane zvinhu zvitatu zvatichakumikidza. Toda kukumikidza mweya yevanhu ivava vese vari mukati memajeri. Toda kukumikidza mazita avo ari pamabirth certificate. Toda kukumikidza mazita avo ari pazvitupa as a point of contact by the Spirit of the Father. Mwari haasi munhu. Mwari ari pano pandiri kutaura. Mwari ari ikoko kumajeri kwese kwavari. So mangwanani ano, in English, may I say, we want to commit the hearts of those who are in prison. We want to commit the names that appear on their birth certificates, the names that appear on their national identity cards, as a point of contact of the Holy Spirit, as a point of contact by the name of Jesus Christ. Father, we glorify your name. We come before you this morning. We ask for mercy and forgiveness. Father, we commit the name that appears on the birth certificate and on the national identity card of Wellington Musiwa. We commit his heart as a point of contact by the Spirit of the Father. Father, we commit all the 31 March protesters were arrested. You know them by their names. You know their ID numbers. You know their birth certificate numbers. Father, we commit all other prisoners who are languishing in prisoners for cases that they did not commit. Holy Spirit, locate them. God Almighty, you are not a man, but you are spirit. I know you are here and I know you are there wherever they are. Father, we ask the Spirit of the Father to locate them. Release them in Jesus Christ's name. Father, we locate them. Release them. Release them in the name of Jesus Christ. Release them in the name of Jesus Christ. Father,
connect their spirits, connect their souls, connect their bodies. Holy Spirit, connect them. Holy Spirit, connect them, release them, help them in all their weaknesses, deliver them in Jesus Christ's name. Holy Spirit, locate them. Holy Spirit, connect them. Holy Spirit, deliver them. Deliver them from the hands of all evil spirits. Whatever allegations, whatever fabricated cases against them, be cancelled in Jesus Christ's name. Every case against Wellington Masiwa, against Nyokayemabhunu, against the 31 protesters, be cancelled in Jesus Christ's name. Father, we commit all those who are going to preside over their cases, magistrates, lawyers. Father, their hearts, they are in your hands. We ask you to speak to their hearts, Lord. Let them preside over their cases with fairness. Let them try them with fairness, Lord. Father, let your mercy and favor locate them. You were with Paul and Silas when they were in prison, but you touched the hearts of the Roman authorities. Father, release Wellington Masiwa in Jesus Christ's name. Lord Jesus, you were with Joseph when he was in prison. He was falsely accused by Potiphar's wife, but because you released the spirit of favor upon his life, Father, we ask you to release the spirit of mercy, forgiveness, favor upon Wellington Masiwa, who is known by the name Nyokayemabhunu. Father, release the spirit of favor, mercy, and forgiveness upon the 31 March protesters who are languishing in Chikurubi prison. Father, release them in Jesus Christ's name. Father, may the Holy Spirit locate all other prisoners who have committed different cases. Father, release them in Jesus Christ's name. Father, we commit the magistrates, the court officials who are going to preside over these cases. Let the Spirit of God guide them, give them wisdom, give them protection in Jesus Christ's name. Father, we want to thank you. Holy Spirit, we thank you. Lord Jesus Christ, we thank you. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Toda kutenda Mwari neshoko rawo ravatipa. Toda kutenda Mwari nenyasha dzavo. Toziva God is faithful, God is trustworthy. I know as we are speaking right now here, Mwari haasi munhu, but mweya ari pano patiri kutaura pano, ari kuzvitokisi kwavari ikoko, Mwari ari kumakotsi kwavari. God is already on the move. Mwari ari kutobata pane mapepa avo, pane zvii zvese. Mwari ari kutaura kunyange nevanhu vachapresida over these cases.